Mabrijo has distanced herself from zviri kuitika kuna Boss Vecco. Akati isusu we only met 2 months ago and basa rangu was just to hype him kuti vanhu vamuzive. Uye ndakavhunduka kuti mbinga inogara mukayalami mune beach mukati, aiwa ndazvibatira mukoko wemari. Ukuonyati family yaramba yoti kwai tichambogeza tichazouya tokudzai kuti tafamba sei kuKempton Park. Aiwa vakaneta kwavanogara kure neKempton Park, so tongovaregerera zvedu, but vanofanira kuti vauye nefeedback yezvese zvaitika pavanoona Boss. Uko pane brother yaBoss yaiswa mugrupu ne18 other victims dzaBoss Vecco vari kungoramba vachiuya nemaproof of payment zvikuratidza kuti soft life yanga ichiraramiwa nemukomana was sponsored by people's tears. So zvese zvatati tichiti ini ndikakura ndoda kuzoita saBoss Vecco vanoachiva a lot at 27 zvabva zvangochinja, uyewo zvaburitswa pachena zvakare kuti Boss Vecco ava vanga vari musoja kuZimbabwe but already he lost his job. Vanoziva nenyaya dzechisoja vanoti ivo hapana munhu anoenda kutraining yechisoja then at 27 obva atobuda muforce. A lot happened. Pane maaudios atumirwa nevanhu vefamily yanaVecco vari kuti ivo the last time he came kumusha was 2 years ago, last year December, achizovaratidza musikana wake akangouya akavabatira magrosari nemota yekuZimbabwe ikoko. Asi kuti mukomana arurama lifestyle yekugara mumaestate ane beach mukati mublind guys, zvinhu zvashamisa zvachose. So vanhu vari kuti the brothers should come in and pay. Yes, brother variko chokwadi vauya kuzoona mukomana, nyaya yakavasvikira neThursday kumusha, so vari kubatsirana naSismail kuti zvofambiswa sei panyaya dzekubhadhara mavictims ese aBoss Vecco. But guys, this case is quite crazy, let me say, because the money yaari kunzi akabira vanhu mawandiro aya akaita soka zvakaoma. Ndo mazuva anga achangotanga mahunga ekuti akabira vanhu. I tried even kutomufonera ndikamubvunza kuti zviri kutaurwa mastreets ndezvechokwadi. Akati haana nyaya yaanoziya ekutaurwa mastreets. Second, inini vanhu vese vari kudanzi Mabrijo toda kumusungisa, Mabrijo toda kumusungisa. Kana muchida address yangu guys ndogona kukupai because ina handina business rinoklika neravheko. Inini Vecco ndakangomuziya in 2 months ago ndo yandakamuziyo. Munhu akandipa mari akati ari kuda kupostwa, ndo basa rangu sesocialite rekuposta vanhu. Kana munhu akati zvinhu zvada kuhypewa, ndo basa rangu sesocialite rekuhypa vanhu. I said Vecco, kana usina kuba you are okay, but kana wakaba you face the consequences. Inini I'm a person ndotoziya kurwadza kunoitwa scamming. Ndakatombosikama 3000 ndatumira online mari yefoni. Foni yangu ikasauya. Ndiri munhu ndotoziya kuti kuvharwa kunorwadza. Ndakataura nemashoko angu kuti Vecco, kana wakaba you face the consequences, but kana usina you don't have to be worried. Inini ndine company yandotoshandira. Vanhu vari kuti hanze Mabrijo unoshandira company yembavha. Zvekuti company yembavha totonzwa nevari kutaura, but inini ndakanosubmita mapapers angu inini kuVFS. VFS it's like agent home affairs. Saka there's no way chinhu chefake chinokusvitsa mumaoko emapurisa. Saka vanhu vese vari kuti Mabrijo toda kusunga, Mabrijo toda kuita sei. Guys, inini I just know Vecco sesocialite raida kumupushira. Aida kutoti nditopusha company yake, but handazokwanisa kupusha because I was already a brand ambassador to another company. Zvekutoti maybe izvezvi so maybe ndingade nditoriwo munyaya idzodzi, but still chero vanhu nda kutaura Vecco kana achinzi akaba haana kuba izvezvi, akaba kudhara. Saka vanhu vese vari kutaura kuti Mabrijo wazodai, Mabrijo wazodai. Kuziya munhu haisi mhosva asisimeli, kuhaipa munhu haisi mhosva. Hapana pandiri kumbosekerera kuti vanhu vakabirwa makanakirwa kana kuti sei. Ndotorwadziwo semunhu, asi iye seshamwari yangu ndichimubvunza nanhasi anotaura kuti haana mari yakabaya munhu. Ari kuti haana munhu akavhara. Saka inini ndechifanira kuitawo sei? Izvo handazona nguva yekungotaura because ini ndangotaura kuti kana musina chamunoziya murunguka you are safe, but kana paine nyaya dzinedzi dzakatoitika chitema chiri chitadzo chiri pamunhu you face the consequences. Takaenda because vanhu izvezvi vanhu vese vari kufunga kuti maybe ndakashanda naVecco. Vecco ndakamuziya 2 months ago. Vanhu vakabirwa rini? Handina chandotomboziyawo. Saka tofamba tichiti mbinga ikatoda kupostwa ndoti hamuna makamboba here
munoita nezve ini munhu wese ije chero musi kutombotaura nezvangu pakuzongotukwa Mabrijo zvinonetsa mahure emasentensi inini bhebhi raVecco ndotoriziya through because pandaienda pese pandaisangana naye fonera musikana wake vanhu inini ndisanganisi cryptocurrency nebusiness rangu handirari nevanhu vandoti mbinga dzangu so zvinozondita ndikomende zvinhu zvinobhohwa its because of macomments anobva munhu achiti zvichingotanga nemadzihura ana Mabrijo vakanakirwa neblambi tonakirwa neblambi chirudziko chekusvika pakusapota zvakati kana munhu akatadzaka achafesa maconsequences ndo mashoko angu andakatanga kutaura musi wekutanga chinozondirwadza kuti ndikomende jangi mashoko anotaurwa nevanhu mucomment section inini sisimeli ndiri munhu wekuti I'm loyal to people chero mapurisa acho akauya mukamaudza pandogara handina chandotya because inini izve zvanzi Mabrijo hanzi une permit haisi kubuda kuri kubuda marisiti ndo riri kubuda zvaizvezvi kambani handinoadvertisa inini iri legit because inokusiya mumaoko mehome affairs ndoda kungotaura kuti kune vanhu vese vakabirwa uya so sorry ininiwo seshamwari ndakazamawo kubvunzawo shamwari yangu hauna here chaunoziya nyaya dzatombosvika kumapurisa zvichichi musi wekutanga akati haana chaanoziya sisimeni saka inino sezvamataura inini handisi shamwari yekuti maybe ndiri close kwaari zvokuti he can tell me the truth maybe zvichida kudaro because ndabvunzazve hapana here une nyaya dziri masirisa hapana here une nyaya because I still remember inenge yanga iri Thursday here because yaito inenge yanga iri nyaya dzakatanga kuitika Wednesday ndikatobvunza hapana here nyaya idzi zvikanzi handachandoziya ndikati kana musina chamunoziya its fine kasi kana paine chamunoziya you face the consequences. Mangozvinzwira mega guys, Mabrijo airamba nyaya iyi akati iye aedza seshamwari kuti avabvunze kuti Boss Vecco dai mabhadhara mari dzevanhu asi Boss vari kuramba vakangomira sembinga yaMabrijo vakati hazvisirizvo shamwari yangu handina munhu wandakabira kungotiwo since they were not very close it became very difficult maybe for him to confide mumunhu wawaiti since uriwe mbinga yacho uchibhadhara tumwe tumabills and this and that maybe munhu anozokuona kunge uri wiki but anyway maybe achataura nemaloya ake vagogona kuburitsana mujeri nenzira yacho iyoyo but problem iripo ndeyekuti pane vakawanda vari kuramba vachingoenda neevidence inoramba ichimutsikirira so guys ngativei nechidzidzo chekuti tisatsenge patisingakwanisi kumedza toti chiko tisamedze kutsenga kuchada tisarume pisi hombe huro yedu iri diki kwayo ukaona unodya nhingiriki nehombe wakatemba kwainonobuda nako zvino panguva inoi zvozvimbira nyakudya iyo nyaya yekuda soft life iyi nana Mabrijo vangopindira munyaya dzavasingazivi vangoenda minga inogara kukayalami uko munobva tongojambira iko zvino nyaya inosarira iwewe ari panze ndiye ane maanzaka ari mukati handiti hatina access kwari tongotsvaka wekufa notaura naye takamirira mukomana kuti abude so tichange tingokupai zvizere guys as the story develops tichingokupai dzese dziri kuitika mastress maupdates tiri kudzifambira imimi just relax click the subscribe button pamwe chete nenotification bell kuti pese patinongoposta you are the first people to know. Thank you guys so much for watching.